No, no, no. No, no. Reka nditsuke poeti ndichimboga zvangu ndodi hazvina kutanga nhasi wagara unondijairira vazhinji ndinongopfavirira handichada nayo chanzi wagara unondijairira vazhinji ndinongopfavirira handichada nayo chanzi nekuti chinonetsera moyo wako kuchapa kuchapa wangu sekunyepa unozama skama skama chinonetsera moyo wako kuchapa kuchapa wangu sekunyepa unozama skama skama rega nditsuke poeti ndichimboga zvangu ndodi hazvina kutanga nhasi ndambozama kuita chibosha kandopecha ucharohani kama uzonoda kuzviita nyanzi wewe. You can't tell when someone is genuine une brains iri under 8 wati ndichafila sei nini nini demagenga inditiba mnini siyana ni mwana uyu please but I kept on vouching for you. Maybe niri benzi or maybe nakapusa pusa. Maybe rave show marudoro na ikupi kupi. Basei uchitoka kuzondi confuse confuse. Wakachisa timu ya naikuza kuza. Nekuti chinonetsera moyo wako kuchapa kuchapa wangu sekunyepa unozama skama skama chinonetsera moyo wako kuchapa kuchapa wangu sekunyepa unozama skama skama DJ Agieh, I'm just like lightning, you get them frightened.